vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pazim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukomanashe, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostera nyaya yangu. Inini ndiri mudzimai ane makore 44 ekuberekwa. Ndinewo nyaya yangu iyo yakaitika mushure mekunge ndabvawo mukupinda muwanano. Saka ndakati ndapinda mumarriage, then vatete vangu avo vainge vakaenda neni ndokubva vazonondisiya, vakabva vazoti, mwana wehanzvadzi yangu, pane zvandichange ndichida kuti ndinge ndichizokupa, asi zvinhu izvi ivo vakabva vaita sekunge vainge vazvikanganwa kumba kwavo. Vakabva vati ndaifanira kuti ndinge ndichizovatevera pandinenge ndiri free, sezvo ndainge ndiri munhu wekuti ndainge ndichangobvawo mukutiziswa. Ndakabva ndazombogara kwechinguva chakati rebei, asi ndakati ndagara kudaro, pane mamwe mashoko awo aingogara achingotaurwa navamwene wangu avo andainge ndisinganzwisisi kuti ko wai amwene wangu vainge vachingogara vachingondituka vachiti inini ndiri ngomwa, just because ndainge ndagara kwezvimwedzi zvakati wandei ndisingabatiri pamuviri. Pacho pandakatizira handinzwisisi kuti ndainge ndiine pamuviri here, kana kuti semunhu wekuti ndainge ndisati ndiine experience, ndokubva ndangofunga kuti zvainge zvaitika zvekuskipa period ndiko kwacho kwainge kuri kutobatira pamuviri. Saka ndakati ndatizira, zvakabva zvazokonzeresa a little bit of a confusion, vamwe vachiti ngaadzokere, hakuna munhu anotiziswa iye asina pamuviri. But murume wangu akabva azomira neni zvekare, navatezvara vangu vakabva vati hakuna zvinhu zvakadaro zvekuti munoti mwana wevanhu auya pano obva atombogara nemwana then mbobva mazomuti anofanira kuti ange achizodzokera kumba kwavo. Hazviiti izvozvo, uyu atova muroora wepano. Ndo vakabva vazondimiririra, asi vamwene vangu nanatete vainge vasingandidi zvachose. Saka ndakati ndatadza kubatira pamuviri, ndo pandakabva ndazofunga vatete vangu, ndikabva ndati regedzai ndinge ndichingoenda kunoona vatete, sezvo vainge vakandivimbisa kuti pane zvimwe zvinhu izvo zvavainge vachida kuti vange vachindipa, nekuti tete vangu ivavo vainge vari munhu wekuti vaiziva kubata like maherbs, vaiva munhu wekuti vaiziva maherbs akawandisisa. Saka ndakabva ndaudza murume kuti ndainge ndichida kumboenda kwavatete kuitira kuti ivo tete vambondipawo zvekuti ndinge ndichishandisa, so that kana kuri kunzi kana ndazodzoka paya patinenge tosangana zvimwe kuda mwari vaikwanisa kuzondinzwira tsitsi, kana kuri kunzi vatete vanenge vandipa maherbs ekuti ange achizosuka mudumbu wangu. Saka murume sezvo ainge ari munhu ainge achindida plus nezera rangu, I think kuti akabva azongopindwa nefiye iyaya yekuti munhu uyu ava kuoneka ari kuti ari kuda kuenda kunoona vatete vake, zvimwe kuda haachatodi zvekudzoka, because ndaigara ndichingoshungurudzwa nehanzvadzi dzake zvikari naamai vake. Akabva ati aiwaka, vatete vako ndivatetewo vangu, kana kuri kunzi uri kumboenda kunogarako kwemazuva mashomanana, aiwa tinongoenda tose ikoko tobva tazonoona vatete todzoka zvedu tiri tose. Kana kuri kunzi pane maherbs avakati vanenge vachida kukupa, aiwa tinongoenda tose tobva tangonopiwa maherbs iwayo, tobva tabatsirwa tiri panzvimbo imwe chete. Takabva tazosimuka inini nemurume wangu ndokubva tazoenda uko kwainge kuchigara vatete. Takati tasvika kuya then murume wangu iye aingogara ari bhizi zvake nabanguru murume wavatete. Ininiwo navatete taingogara tingori bhizi zvedu. Nguva yacho iyoyo yainge itori nguva yekusakurira, saka nguva zhinji ini navatete taigara zvedu tiri kumaminda tichisakurira chibage. Saka vatete vakabva vazoti kwandiri, mwana wehanzvadzi yangu, unoona kunyange problem iri rauri kusangana nayo vatete vakabva vazoti kwandiri, mwana wehanzvadzi yangu, unoona dambudziko rako iro rauri kusangana naro rekuti uri kunetsekana nekubatira pamuviri. Vakabva vazotanga kundiudzawo kuti navowo vainge vakambosangana naro dambudziko iroro, ndokubva vazobatsirwa. Vakabva vati nguva yangu yekuti ndinge ndichizobatsirwa yainge yakwana. Zvekare vakabva vati vainge vafara because paiva nemimwe mishongawo iyo yavainge vachida kundipa, vachinditi mishonga iyoyo
hanzi inozoita kuti ndinge ndichizosimbisa imba yangu. Vakabva vati chazvakanakira ndezvekuti ivo bamunini mabva mauya navo kuno mainini, saka mishonga yangu iyo yandiri kuda kuti ndinge ndichizokupai kuti munge muchizogeza nayo zvekare navo bamunini munge muchizovaisira mumvura yavo yekunwa. Vakabva vati hatingaisizve muchikafu nekuda kwekuti tose tiri kubikira panzvimbo imwe, hazviitika kuti ndinge ndizozvipfuwira. Vakabva vati saka ndichakupai iyo yekuti paya pavanenge vachiti vari kuda mvura yekunwa, imimi munobva mameka shuwa kuti madonhedzera. Vakati vachange vachizondipa mushonga wacho wakaita kunge masamba, so vachinditi hanzi masamba iwayo ainge ari mashizha eumwe muti uyo wavainge vakaenda kunotora mashizha acho musango ndokubva vamakuya kuya. Saka vainge vachingoti unongoita zvokungomwaya zvishoma shoma, paya paunenge uchimwaya hanzi unenge uchitozevezera zvose izvo zvaunenge uchida kuti zvinge zvichizoitika kumurume wako. Saka nesituation iyo yandainge ndakasiya back uko kwatainge takabva inini nemurume wangu, ndakabva ndaona kuti hongu murume wangu anga agara zvake achindida, but ndainge ndava kutoda kutosila madhiri ose so that iye asambozovhurira umwe munhukadzi ziso. Ende ndainge ndava kutya kuti kana akagara azoita mwana kunze zvinokwanisa kuzondinetsa. Chandainge ndisingadi ndechekuti iye obva azoita gumbo mumba gumbo panze, then first born yake obva azoiwana kuna marwei, inini ndobva ndazochiita second born yake. Ndo zvandainge ndava kurwidzana nazvo izvozvo, plus ndo zvandainge ndakaoneswa navatete vangu mushure mekunge ndamboita sekunge ndainge ndichidhauta ndichiti vatete, inini zvemishonga ndagara ndinozvitya, ko what if mushonga wacho ukazosvika pakuexpire. Vatete vakabva vati dai zvainzi mushonga unoexpire, ko wakadiko kuexpire pana bankuru vako ava. Vakabva vati zvekare mushonga uyo wavainge vachida kundipa hausi uya wekuti munhu anobva aita zidzubvurandi rekuti hapana kana zvarinenge richimboziva. Hanzi murume anongoramba zvake ari normal, yet iwo unenge uchitoziva kutoti wakatopedza basa rose. Saka takazoti tachaisa tadzokera zvino kumba, vatete vakabva vazondidana kubedroom kwavo ndokubva vazondipa mashizha aya avo avainge vachiti vakanomatora musango ndokubva vamakuya kuya. Vakangondipa ndokubva vati handizivi kuti uchamaisa pai, but havana kundipa akawanda. Saka ndakabva ndangomatora ndikabva ndamaisa muhomwe dzangu ndichitira kuti paya murume paanenge achinditi ndinokumbirawo kuti munge muchinditekerawo mvura yekunwa, ndinongokasika kuenda kunoteka mvura ndobva ndangopinza ruoko musamba ndobva ndatotora mushonga uya ndomwaya mwaya mukapu. But vakanditi usawanza stereki, unongoisa zvishoma. Then murume akabva azoti ava kuda mvura yekunwa, ndikabva ndaita saizvozvo. Murume akati achingonoti kapu yemvura pamuromo akabva atanga kubowa, ende mabowero acho ainge achiita ainge ava kuita sekunge ainge ashanduka kuita gudo. Vatete vakabva vanditarisa ndokubva vamhanya vakabva vati ko bamunini bamunini, chii chiri kuitika kwamuri? Murume wangu mukoma ainge ava kutoita gudo, kutokambaira achiita kunge zviya zvinoita gudo. Apa ainge ava kuda kutiza manje. Vatete vakabva vati kwandiri ngatimubatei. Takabva tamubata murume wangu ndokubva taenda naye kubedroom kwavatete. Takati tasvika kuya kuya, vatete vainge vatoburitsa rope kudhara ndokubva tazomusunga makumbo nekuda kwenoise iyo yaainge achiita ndokubva tazomugadzika pasi. Vatete ndikabva ndati kwavari, ko tete zvii zviri kuitika? Vatete ndokubva vati zvinoratidza kuti bamunini ava vane mishonga kana kuti vane nyora dzavakatemererwa idzo dzinokonzeresa kuti kana vakazozama kuti vange vachidyiswa zvinhu zvakadai so zvinge zvichizoitika. Ndikati zvino tichaita sei? Vakabva vati usawara mwana wehanzvadzi yangu. Vakabva vazotaura rimwe zita revamwe gogo, vakabva vazonovadana gogo vaya vaya. Chichembere chiya chakauya mukoma chainge chisina kana mazino mumuromo ndokubva vachizotanga manje kushanda murume wangu. Murume wangu mukoma akatomboshanduka kuita gudo. Ndakati ndakatarisa maoko ake awa muzvigunwe umu, wainge uchitoona mamvere, uchitoona kuti mamvere awa haasi emunhu but mamvere aya egudo ainge akazara mumaoko umu. But vakamushanda vachamushanda murume wangu ndokubva vazotanga
kumutemerera nyora vachikwiza kwiza. Vaiti kana vakamutemerera nyora vobva vamukwiza kwiza kudzamara murume wangu azongoti zii. I think aita sekunge mweya wake wainge wava kuita sekunge wainge uchida kuenda, but vatete vakabva vati ndisatya, because vainge vachipatsanura mweya wake, vachiupatsanura vachibvisa mweya uyo wegudo wainge wakatemererwa paari, uyo wacho wainge uchimuchengetedza kuti asazova munhu wekuti anodyiswa mishonga yakashata. Vakati vamutemerera nyora dziya, murume wangu ndokubva azongorukutika, but akabva azotanga kufema, ende mafemero acho ainge achiita waiti kana wakatarisa padumbu pake apa, zvarainge richiita dumbu rake zvainge zvichiita kutyisa. Ndokubva achizotanga kurutsa. Munoziva kuti munhu akarutsa akatanga acharutsa chikafu chose chiya chaainge aswera achidya masikati acho, ndokubva achizotanga manje kungorutsa mvura yainge yakangoita mvura, then ndokubva ndazotoona kuti pane zvimwe zvinhu zvainge zvava kubuda zvainge zvakaita black, then kachembere kaya kakabva kati zvaita wabuda mushonga. Ndokubva kangorova maoko kakabva kati tichazotaura panhau dzedu dziya. Ndokubva katobuda kakabva kaenda. Ndikabva ndati nhai tete, ko chii changa chambonyatsokuitika? Munhu uyu anga atofa kauyu, konyora zvino dzaatemerwa idzi zvadziri kubuda ropa, chii chichazoitika paari? Hanti iye paachamuka achada kuti ange achizoziva kuti konyora idzi dzatemererwa pamuviri wake chii changa chichiitika paari. Apa ndainge ndava kutanga kufunga manje mapopotero awo ainge achiita vamwene vangu. Ndaiti ndikazvifunga manje ndobva ndati pana pamereji yangu yatoparara. Ndainge ndava kutoda kutochema. Then vatete vakabva vati usawara mwana wehanzvadzi yangu, kunosvika mangwana nyora idzi dzinenge dzatodhisapiya. Usiku ihwohwo mukoma, inini vatete banguru nemurume wangu tose takarara mubedroom imomo mavatete. Ivovo banguru munhu wekutongoti aitongokontrolewawo navatete. Vakati vapinda mubedroom ndokubva vaona kuti bamunini vavo vainge vakaradzikwa pachimhasa, vakangoda kungobvunza, then vatete ndokubva vatongovapindura rafu, vakabva vati saka chindigadzirirai zvangu pamubhedha ndinge ndichirara. Vatete ndokubva vazovagadzirira pamubhedha vakabva varara. Inini nemurume wangu takabva tazorara pasi pachimhasa. Asi chiitiko ichocho mukoma chakaitika nanhasi chinogara chichingondivhundutsa, because mangwana acho makuseni takati tichinomuka, ende ndini ndakatanga kumuka. Mumba mainge musati matombova nechiedza, munongozivawo zvekumamisha zvekuti munenge musina magetsi. Ndakabva ndatanga kutarira kuti ndinge ndichiona kuti nyora dzichiripo here. Then ndokubva ndazongonzwa murume wangu achiti ko chii chiri kuitika, ko uri kutsvakeiko pamuviri wangu? Ndikabva ndangoti hapana. Nezuro makazongotemwa nemusoro. Vakabva vati ko chii chazotora nzvimbo kuti tinge tichizorara muno mumba mavatete? Vatete vakabva vazongomuka ndokubva vazongotanga kungovharavhara, vakati nezuro bamunini makarwara zvisingaiti. Saka takabva tazodana umwe muprofita. Mushure mekunge tadana muprofita uya njani, then ndokubva tazokusengai tikabva tazokuisai muno mubedroom, because pane muteuro iyo yainge ichida kuitwa. Nanhasi uno vatete vangu ivavo mukoma vakasvika pakushayika, vasina kana kumbogara vandiudza kuti ko chii chakazokonzeresa kuti nyora idzo dzandakatoona dzichitotemererwa pamurume wangu physically, chii chakazoitika padziri kuti dzinge dzichizodhisapiya. Asi kubva ipapo ndakazoti ndadzokera zvangu inini nemurume kumusha kwavo. Iye ainge angova nekamwe kakungondida so kaya kekungoti ainge ava kusada neni, so not knowing kuti mushonga wainge wakashanda here kana kuti wainge usina kushanda. Asi ndakazoti ndadzokera ndokubva ndatoona kuti zviya zvandainge ndakapiwa navatete kuti ndinge ndichisuka mudumbu zvinoratidza kuti zvainge zvakashanda, because handina kana kumbogara ndokubva ndatobatira pamuviri. Kubvawo ipapo mashoko akabva apera, but vatete vangu mukoma huge suspect. I suspect vatete vangu kuti vaiva munhu ainge achitobuda panze chete usiku, because yavakanditambira
ivo nekamwe kachembere kavo ako kavainge vachiti kainge kari kasahwira kavo. Zvinhu zvacho mukoma, ndinogara ndichingozvibvunza kuti aukamu kuti unoona munhu achitemererwa nyora, then the following day paya paunenge wakatoona kutoti apa panhu apa pakabuda ropa, wobva watoona kutoti panenge pasitomborina mamarkings kana kuti anything, panenge pari dry. Ndozvakaitika kwandiri mukoma, mushure mekunge ndazama kudyisa murume akabva atomera mambava mazimvere kunge gudo. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, please ngatitaurei navo mucomment section. Just imagine kuti zvinhu zvakadaro dai zvakaitika pamberi pavamwene, apa vamwene vacho ndivo vacho avo vainge vachinzi vainge vakavenga vahanzvadzi vedu ava. Hei, zvakangooma hazvo vedu we vedare, asi kana kuri kunziwo kumhuri yekwenyu mukunokura kwenyu maipota muchibikirwawo mishonga, sezvatinongonzwa zvichinzi vamwe vabereki vanoti vana vavo paya pavanenge vachiri vadiki pane zvavanoita pavari vachiitira kuti vana vavo vasazodyiswa, kana vari vana vakomana vasazodyiswa panguva iya yekuti vanenge vava mumamarriages. Kana kuri kunziwo makakurawo with that type of upbringing, uyaiwo kuinbox kwangu mobva mazondiudzawo nyaya yenyu, then ndobva ndazoiposta pano paplatform penyu. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu. Pari zvino murume wangu akambomiswa basa nekuda kwekuti kukambani kwake uko kwaanoshandira vari kuti ivo pakambani hapafanire kuti pange pachizowanda mazimbabwe, vari kuda kuti pange pachizowanda maSouth African. Asi inini mukoma zvava kundiremera manje, because iye murume ndinongoti kunyange ndikadzoka ndichibva kubasa ndinoona asina kana chaanenge amboita, anenge achitomirira kuti inini ndinge ndichitanga kusuka zvekare nekubika, then tinozoti paya kana tava kunorara semunhu anenge aswera achishandiswa nemaindia, munongomaziva kuti vanhu vakaita sei, then ndo paanobva azotanga kukubata-bata achikudza kuti ari kuida. Apa kana achiida semunhu anenge angoswera akarara anenge achitoda zvemarounds akawandisisa, apa mangwana manje ndendava kutanga kufunga kuti kubasa kuya nemashandiro andinoita apa munhu futi oti ari kuda kurara achindishandisa. Saka izvi zvinhu zviri kuitwa nemurume wangu zvava kundibhowa. Ndinombomuudza kuti ko wadii wangotsvakawo mabasa, nyangwe zvimabasa izvozvizvi zvekuti unonoita dhakaboy, iye ari kuti haadi, ari kungotaura nevamwe vanhu mumagurupu mavo, magurupu ekutsvakirana basa, ari kungoti zvichaita, anongoswera angori mumagurupu imomo. Kunyange pandinodzoka dzimwe nguva ndinotowana munhu atori mumachira, especially kana kukaita sekunge kunenge kwanaya mbichana, so unotosvika munhu ari mumachira obva azoexpecta kuti inini manje ndini tinge tichizotanga kuita mabasa ose epamba. Inini mukoma ndinoona sekunge kana zviri zvacho zvavanoti hanzi munofanira kubatsirana mumarriage, I don't think kuti inini ndinozvikwanisa. Inini nemurume wangu tine vana vedu vatatu, but zvandava kunzwa nawo I feel kuti kana ndikangoita walk away zvangu zvinenge zviri nani, tozongosangana zvedu pavana. Kana ndikaita seizvozvo ndinganzi ndiri wrong here? Zvekare kana kuinewo vanokwanisa kundibatsira, ngavandibatsirewo mucomment section kuti paissue iyi yekuti murume wako anenge asingashandi and at the same time paanenge asingashandi pacho anenge asiri supportive, anenge achingotarisira kuti uite maduties ako ose semunhukadzi, asingakwanisi kurizina kuti iye ari kuswera akarara, then iwewo uri kuswera wakamira uchishandiswa nemaindia. Please help me. Zvaizvezvi sisi vangu vakuru vakanditi huya tigare tise, kana huriwo hunhu huri kuitwa nabamunini, kana vava kukwanisa kuchifunga manje ndo pauchazodzoka wobva wazogara navo. But I know kuti kana ndikangogara ndaenda ndikanogara nasisi, what if ndikazotsvakawo munhu wekuti pano nepapo anenge achingondifadza, I don't think kuti ndinozokwanisa kuwana zvivindi zvekuti ndinge ndichizodzoka kumurume. Please ndibatsireiwo. Hei, zvakangooma hazvo vedu we, ndo nyaya iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi marriage inotestwa paya pekuti
mukadzi ndiye anenge achishanda then the husband asingashandi. Hanzi ndo pamunozotestirwa marriage yenyu iyoyo kuti mavhows aya amakaita pamakapinda muwanano ndeechokwadi here kana kuti mainge muchingomataura muchikoitira kufadzawo vanhu vainge vakaunganirana kuti vange vachizonzwa muchipanana mavhows enyu. Hanzi inini zvava kundipowa, murume haana kana chaanoita, ndinongodzoka kumba ndobva ndatoona kutoti kana mubhedha unenge usina kana kumbogara wawaridzwa, munhu anenge achitoexpecta kuti inini ndinge ndichizotanga kumubikira, kumutsvairira apa usiku hwacho. Hanzi semunhu anenge angoswera akarara anenge achiida the whole night. Apa inini ndee ndichingofunga kuti mangwana ndiri kufanira kuti ndinge ndichienda kubasa. Hei, ngatibatsiranei navo mucomment section vahanzvadzi vedu ava.